Kristu wateweriwa Jesu wanitiwa novara ndinokumbirawo watiwa pambeuya nditevere kumusha. Kana watadza handitka wauya nechinhai nemhuka yako, handiti wauya nemhuka yako. Iyi mhuka iyi gogomutune yairepresentani? Yairepresenta Jesu. Ameno kuti masvika iri. Saka auya nemhuka yako paya, it is the blood that was required of the what? Of the lamb. Izvi zvaitopointa kuNew Testament church kuti kuna Jesu achauya, achaita senhai, achazotifira kuzoita senhai, kuzotinunura. Saka nzira yekuponeswa kubva pakutanga haina kuchinja. Handizivi kuti tasvika here nema-false prophets of what? Of God. Saka muri kuzviona here kuti Satan kuOld Testament church uku aitovhiringawo. I'm reminded kuti there's a prophet of God called Balak. Momuziva? Uya waya Balak uyu aimbovawo Mwari but akaita senhai akapanduka akatora side rauya king ainzi Balaam. Ameno kuti masvika here. Prophet ainzi Balaam here kana king ainzi Balak? Balak is the king but the prophet ainzi Balaam. Ameno kuti mama pabata here ipapo. Saka hanzi ngatidrowe line kuti a prophet is a spokesperson of God. Munhu anotaura zvataurwa nani? naMwari. Ndo definition yeprophet yatinayo. Let's talk what happened paNew Testament church. Saka apa ndachitanga sendiri kutaura ndega paOld Testament church. Kuti kana tasvika paNew Testament church, mochitaura muchireferensa neOld Testament church. Baptist, who was the forerunner yeministry yani naye yaJesu. Jesu nerimwe ramazuva panotange pabvunzwa kamubvunzo pekuti who's the greatest of all prophets. Anoti ndiani naye? NdiJohn the Baptist. Nemhaka yei akaforana zvikuru ministry yaJesu, yekuuya kwaJesu kekutanga, first advent of Christ. Saka kuri kuti wada kuita muprofita muzvara nhasi, if you want to be called the greatest, hakuzi kunamata moto uchidzika uchibva kudenga kana kutaura nezvimwe zvilanguage zvatisingazivi kana kuita mota dzakawanda, but to be called the greatest prophet is to preach about his second coming. Handisati masvika here masikatano muNew Testament church. Because iyi yaitaura kuti inotanga more of like transition. Tiri kuiona Jesu aita senhai auya, but which part Jesu auya ndo patinoda kuti tizame kupabudisa kuti ndo panotangira New Testament church. But mubvunzo uya usati wanyatsopindurwa kuti Jesu ariko here kuOld Testament church. Ni wakaita semwanakomana womunhu. Munhu akataura izvi akanga ari mukuru wamahedheni aitonga pasi rose. It was not by default. Anga ari munhu akadzidza zvakaperera. Saka haigona kungotanga kurasha njere kana kuita udoko musi uyu. Asi akadudzira mashoko evhangeri aireva zvose. Hey, I thought muchati amen. Amen. Vari kuti hanzi moto. Anoti the fourth one looks like a son of what? A son of God. Hey. David anoti Jesus is the rock of my salvation. Old Testament church, they drank water from the what? From the rock. Jesus says, I am the water of what? Of life. Mary Magdalene, ukamwa kwandiri, you will never be thirsty again. Old Testament church, if you drink this water of life, anoa inini Kristu Jesu, hamuzofumana nyota futi. Daniel chapter 8 verse 14. Inoti unto 2,300 days. Then the sanctuary shall be what? Shall be cleansed. But handisi kuda kusvika ku 2,300 days handidi hangu, but chiregai tichitaura tichiita kunge tinodai. Pane panotaura kuti after how many weeks then the Messiah shall be cut off. Ameno kuti mapasvika here. Apa ndandangoti ndideni, but regai ndisiyane nazvo, tite senhai tifambe, but paunyama. Tine here in the Old Testament church where we saw Christ in human form.
That was around 3 o'clock. Zvikanzi rakatadza kuita sei nhai kusunura. Then that veil yepatemple paisvika mupristi osprinkler the blood. Rakaita sei nhai rakadambuka. Gwayana rera rara kuda kutodii nhai rara kuda kuirika sudzunuka ndobva radii nhai ndobva ratiza to show that ceremonial system nemamoral laws aitika kuOld Testament church have come to its fulfillment. Nemhaka yekuti Jesu aita sei nhai auya. Handiti gogo mutune masvika here. Ndiyatova nemutemo iyi. They were fulfilled. They were fulfilled. They came to fulfill. Yeah, not kuti they were finished, but yakaita sei nhai yakazadziswa language apa maiwa kuti Jesu uya chipointiwa negwayana waita sei nhai wasvika. 2 Colossians chapter what? 2 handiti. Asi tiri pana Colossians chapter 2 ndopane chitaura kanyaya kaka kanoita sekanoconfuse but kasingaite sei nhai kasingaconfuse futi. Saka handizivi kuti tasvika here this church. Saka papai anoti zviri nani kuti inini ndiende ndinokukumbirirai yani nhai the comforter. Now this comforter which is the Holy Spirit achanga ari chinhai ari kwese. Saka pana Acts chapter 1 na Acts chapter 2 papai patoverenga ndo pari kuzonzi pazuva rePentecost vakati vava in one accord mweya mutsvene ukaita sei nhai ukaburuka vakatanga kutaura nedzimwe ndimi. Hanzi pane vane makomendere so far boss kwata kutoenda kwatoshata nechechi manje. Saka tikagara tatorasika apa togona kutorasika zvachose. Saka chechi haina kuchinja. Church of the Old Testament keeps the commandment. This Church of the New Testament iringokipa chinhai ma-commandments. Moral law mutemo yaMozisi yazadzikiswa kuNew Testament church handiti. Jesu waya akazadzikisa. Tiri kufamba zvakanaka handiti. Let's move now. Shoko rakufamba rakuita sei nhai rakuenda nema-apostles. Saka what transpired next? What's next after the gospel? Muguta iri tizai muende mupi mune rimwe muchiparidza shoko ikoko kukasvika tikakala makapinda mune rimwe muchidaro shoko rikatanga kuita sei nhai shoko rikatanga kufamba. That was from AD 34 ndizvo AD 34 pakafa Stephen mutsa wemajudha uchivhagwa vhangeri richitanga kuita sei nhai kufamba. Saka from AD 34 to AD 300 shoko raita sei nhai raifamba nepesi yakaoma. Ukaenda pana Revelation chapter 2 kana 1 Church of Ephesus inonzi yaishanda kwazvo handiti. Inorepresentwa nechinhai newhite horse pamahorses kuti the church was still pure kwakusati kwapinda dzidziso dzechinhai dzenhema. But paNew Testament church ndichitosvika pamuri gogo mutune paNew Testament church Paul anonyora kuti the mystery of iniquity chakavanzika chechitema chakatanga kushanda mumazuva ani nhai aPaul, which means false doctrines dzadza kupinda muchechi. G34 when Stephen atyachwa nemabwe mutsa wemajudha wakaita sei nhai ndobva wakavharwa. Saka mutsa wemajudha nanhasi wakavharwa here. What does it mean kuti probation yavo yanga yavharwa? Rega timbopa uyu nyika dzese handiti dai anga akagona basa tese tingade tiri chinhai tiri maIsraelites, but nedzimwe nzira Old Testament church haina kunyatsogona basa handiti. Majudha Jesus was anga ari mujudha saka vakamuramba iye ani nhai iye Jesu. Saka kuramba kwavakamuita vhangeri rakabva razotanga kusvikira munhu wese ndo kubuda kwekuvharwa kwemutsa kwemajudha. Not kuti hachaponeseki but the gospel which they had yapinda even to the Gentiles. Handiziti masvika chirikazi dziya dzichita sei nhai dzichibatirirwa dzisiri kuwana zvinhu zvadzo. Ngaiwa isusu kuti tichiparidza tomboita kuatenda nyaya idzi kaidzi ngatichitsvagai varume vakaita sei nhai. Vanhu vachona hamusi kufamba neni masvika here panyaya iya kana maikangamwa. Vandovimba kuti taita sei nhai
tasvika, but ndoyo nyaya. Church organization totanga kuiona kuchinzi kusarudza madicons. We start to see vanhu vanonzi chinhai madicons in the church. Zvikanzi ngavave varume vakaita sei nhai vane mukadzi 1 handiti, uye vazere nechinhai nemweya, zvichireva kuti hazvigoni kuti uite mudikoni une vakadzi 2. Then you can be escorted. Ndingozama kuemphasize kuti paidiwa vanhu vari chinhai, those who were pure ndo vaiselectwa paNew Testament church. Kune ndudzi dzese zvikanzi vhangeri rakaparidzwa up to AD 300. Shoko richirohwa, persecution yanga yakuita kunge yakutanga ipapo, because madisciples ese aya akafa a natural death ndiJohn the Revelator oga. Vamwe vese they were persecuted, vakafa as martyrs. John the Revelator waya wepaPatmos ndiye akafa rufu kwaro, but mukazvirangarira angamboiswa mudhiramu rechinhai. Chechi ichingoita sei nhai, chechi ichingofamba. Saka chechi ichifamba, chechi yanga isingabatani nestates. Ndoda kuti tisvike apo. The church yanga isingafambirani nechinhai nestate, because Mwari haatozvidi kuti isusu and the state to combine. Amen kuti masvika here. Saka AD 321 pane murume anonzi Constantine. Uyu Constantine akati ari pahondo ndobva ati I saw the cross. Ndobva ati ndaona chinhai muchinjiko. Uyu muchinda uyu wainamata zvimwe zvichinhai zvimwe zvimwari. Saka ndobva ati ini ndatendeuka, ndava chinhai, ndava muKristu. Apinda muchechi ndobva apiwa position. Chechi ikatanga kumixa dzidziso dzechokwadi nedzenhema. Amen. Muri kuiona here New Testament church maphases ayo aya ashata, because yamixa zvinhu zvisingamixiwi. Mixing truth with what? With error. All right. Ndichaita sei ndichataura panapa. Zvikanzi panapa zvimwe zvinhu zvacho zvaiva kuchinjwa kweday of worship. Handizivi kuti mati masvika here. Zvikanzi wakati agara mukomana akaona kuti zviri nani tichinje day of worship from the true Sabbath, which is Saturday, richitransita richienda kupi nhai kuSunday. Amen. Muri kuona here what's happening in the church from AD 300 tichinda kudai, church yakupindwa nevakaipa. Zvinotibva zvatipa izvi tozwana paya panyaya yaJesu yekuti mukushi wakakusha mbeu yake yakaita sei nhai yakanaka handiti. Then overnight the enemy came akaisa chinhai mashawi. Mwerangarira nyaya Jesu parable yaya iri kureva church kuti church at first it was pure, but the enemy came ndobva aisa chinhai mashawi. So this guy anotaonesa kuti papinda maweeds mumunda, obva ati tobisa here. Jesu obva ati regai zvite sei nhai zvikurirane. Ndakutya kutaura zvinhu, but regai ndite sendinoita sei nhai sendinozvitaura. But at this church of this church kubva AD 321 muri kuzviona here kuti muchechi day of worship rachona raraita kunge serachinja nekuda kwaConstantine. Handizvi kuti masvika here. Muchechi ndo patotanga kuona zvidhori vana Mary, Mary mai vaJesu, mifananidzo idol worship. But tikadzoka kuna Exodus 20 kunonzi musaita sei nhai, musazviitira mufananidzo. That's why we see false teaching ichitanga kupenetrate into the church. Zvikanzi despite zvakadaro pachichinjwa day kudai, this church pane vanhu vakaramba vakamira chinhai pachokwadi. Handizivi kuti masvika here.
during that transition iri kuitika a church through maphases, but pane vanhu vakaramba vari chinhai who were true kuchurch. Takuda kupinda pane imwe church. Iyi church iyi inoi the church of the dark ages. Muchurch mune chinhu chinonzi chinhai bishop. Church yakuita kunge yava ne hierarchy, but isusu tatoziva at the foot of the cross the ground is what is level. But panapa papa kuita kunge pava ne anenge ari mukuru zvichidzika zvikatazosvika kwatiriwo just vatendi. Handizoti tapabatisisa here. Now we talk about the church of the dark ages. Pananga pawo here anofungira kuti pachechi yedark ages ichechi yapastage, chechi yanga yapastage ipi yakunzi church of the dark ages. Yanga akazvitakura amenoti masvika here. Mukazi akazvitakura aita kunge ane zuva pamusoro wanhai, pamusoro wake kuzasi kwetsoka dzake kwakanga kune chinhai, kune mwedzi. Ameno. Ndofunga imoiziva masavadhai, ndofunga imwe yachona ndiJeremiah 6:11 inotaura kuti mukadzi anomirira chinhai, anomirira chechi. Mozvirangarira mukadzi kana takutarisa kuprofesa anomirira chinhai, anomirira chechi. But literal translation of Revelation chapter 12, mukadzi uyu ndimere ana Jesu chinhai maari. But aisi yatoda kuti titaure bosta pa church of the dark ages. Saka prophecy ine type ne antitype. Antitype yachona ndiyo iyi yekutoti Mary uyu is the what is the church. Mary mukadzi uyu ari kurepresenta chinhai, ari kurepresenta church. Handiti saka mukadzi uyu achinzi anga ane zuva kutsoka dzake kune mwedzi. Zuva riri kuripi? What does the sun represent? Sun yezuva of my what? Of my righteousness. Amen. So the sun was representing Christ. Then moon represent the Mosaic covenant. Sungano Old Testament what? Old Testament church. So this church actually had two things: glory of Christ. The Old Testament church. What it simply means ndezvekuti ine Old Testament nechinai neNew Testament. In short, kuti church yakabata Bible. Saka zvikanzi ukaverenga Revelation chapter 12 uchidzika nayo inotaura kuti shato yakaita problem nechinhai nechurch iyi. Ndobva yavhura muromo wayo kuti ibudise mvura kuti idinhai iraye chechi. Vanzi chechi iyi mukadzi uyu akapihwa mapapiro akaisiwa kudesert for a time, times and half a time. Handiziti masvika here pachurch of the dark ages. Saka chechi Bible rasingachabvumirwi kuti asei nhai kuverengwa pathis church because church yanga yapindwa nedziso dzenhema. So during this time kuverengwa kweBhayibheri kwakanga kusingachaite sei nhai kusingachabvumidzwi. Saka pari kunzi mukadzi akazopiwa mapapiro akanoiswa in the wilderness for a time, times and a half a time. Do 1260 day prophecy iya 1260 years when Bible rasingabvumidzwi kuverengwa maKristu achiurawa. 60 times 200 and half a time, which is half a gore, ukazviedza zvinhu izvi zvokubudisira 1260 days or 1260 years. Saka church E of the church of the dark ages inotanga exactly muna 457 BC ichipera muna 1798 when the church was in great darkness. That's around 9 minutes. Then I say nine. Then I go na because the Bible writer said no. So during those days, there are people who still kept the commandments of God during that period of terrible darkness. He answered to kurumidza kuiwana pakuti church yakatorwa ikazwa chinhai pa a safe zone. Ndopatosangana nevanhu vainzi chi my worlddenses. These people, they still kept the truth of God. Vakaramba vakabata chokwadi chaMwari despite persecution yaitika. Vachingoramba vachienda mberi neGreat Commission of preaching the Messiah who will come. Saka vanhu ava during this great darkness, shoko raMwari raingoramba richasei nhai richifamba. Saka what was transpiring? Yes, ndaindimire napo. What was transpiring pachechi iyi? There is
church iyi my Waldenses aya akararama panguva yechurch iyi vaigara mumakomo kana kuti mumacaves ndo mavaita sei ndo mavaihwanda. During this time people were, since Bible rasingachabvumidzwi, they were memorizing. Izvinozverenga kuna Great Controversy, I think chapter 4 inotaura about these people, the Waldenses. Vaimemorize achinhai shoko raMwari muchinhai mumusoro zvikanzi hanzi vana gogo vakaita sevemai mutune. Patime yacho vaiziva mapisarema ese kubva chapter 1 kusvika 1 ani inogumana 150 kubva chapter 1 kusvika 150 zvikanzi zvidhara zvachembera zvazviya ndo zvaita sei zvaiziva. Saka ainzi anomwe mufesi uyu aiziva ani zvaro hatisi kuita sei naye hatisi kuziva. Saka this church was serious about spreading the what, the message. Handizi here pane ane edition or question about the church during this time. Zine mavhesi nechingwa mabhekegwa chaibhekewa in a way yekuti vaispread the message, but makeke andikuona tikubheka mazuva ano regaindisiyane nazvo, but ari na Manchester City na Manchester Chinai United, even zvozvatobika, they do not preach the word, but these people their food yaiparidza chinhai shoko. Waitoona kavhesi racho kuti behold what manner of love, zvakatakachirwa chinhai naMwari, they were serious. During this time hapana vamwe vanhu vakauraya vanhu vakawanda like the Roman Catholic Church in history. They acknowledge it kuti isusu hai ropa zhinji ratakateura chinhai tisu. Saka ndopatozoona 1798 ainzi Pope Pius the fourth, if I'm not mistaken, akakeptwa nageneral weFrance ai General Bethia. Purpose ikapera, Revelation chapter 13 ndokunonzi the beast received a deadly what? Don't have agency mission. Saka people are not what, we are not serious. Hatisina spirit ya mission atembava nayo kare. Moses anoti akuvapa Deuteronomy chapter 6 ndofunga yaanoti nemacommandments aya mugadzire nziyo mudipa munovata pamadoorpost enyu, isai mavhesi macommandments so that you won't forget the law. Saka ndozvatofanira kuita kuti David anoti bhuku iyi ndakaidya ndikaiviga mumwoyo mangu kuitira ndisaita sei nhai ndisakutadzirai handiti. Saka isusu hatisi kuviga bhuku la, so that's why we sin and tototadza tingatozona tikuita sei tikutadza. Church yanda kutopinda iyi yava the church of reformation. Iyi ndoida patatovana pandopada. Pope system yakazodzoka after 1798, but yakadzoka isisina simba rayanga inayo paya rekupersecuta. Yadzoka kudaro ndopatotanga kuona vanhu vachiramba dzidziso dzenhema dzanga dzapinda chinhai into the church. This is Ezekiel chapter 34 verse 7, Isaiah chapter 58 verse 1. Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. You shall warn them for me. Saka Mwari ari kuti atita isu chinhai varindi paimba raIsraeri kuti titsure chitema. Saka pachechi iye reformation ukaverenga Great Controversy inonzi Mwari akareza murume uyu ainzi Martin Luther on his way achida kuita chinhai, achida kuita priest Roman Catholic. Discover this book which is the Bible. Achitanga kuriverenga hanzi akabva atanga kuona kuti pane zvinhu zviri kuitwa nechechi zvisiri kuitwa nechinhai, zviri kuitwa nechechi zvisiri kubvumidzwa neBhaibheri. Ndobva aenda akanorovera zvinhu 95 pieces yezvinhu zvaicontradicta nechinhai neshoko raMwari. Calvin, all these guys vanga vari veReformation. That was the church of what? Of Reformation. Vairamba dzidziso dzenhema so that the church imire truth. Martin Luther chaakadiscover ndeichi akaverenga vhesi riya rekuti the just shall live by what? By faith. That was his message. Pana enzani John Baptist ndiye akadiscover the message of true baptism muBhaibheri, and pane ainzi Calvin, pane ainzi Wesley.
Saka Martin Luther regai tichitaura ichi paReformation haana kufoma chechi, but vanhu vaitevera dzidziso dzake akati afa ndobva vasara vakati chinhai maLutheran. Saka Martin Luther was a Protestant, aiprotesta kudzidziso dzenhema. But if you check, zvondirwadza kutaura but regai nditaure seizvi, zvinhu zvaiprotesta Martin Luther, if you check the Lutheran church today is no longer protesting. What ainzi John Baptist Saka akawana true baptism ndo truth yakadiscover iyoyo. Saka these people vaidiscover truth vari kunzvimbo dzakaita sei nhai dzakasiyana siyana, umwe ari kuGermany, umwe ari kuEngland, zvichidaro, and truth was being discovered up until 18, now I'm forgetting the year, but pane murume anonzi William Miller anoti averenga this book ranoti awana riri so precious. Akaverenga vhesi iri kuna Daniel chapter 8 verse 14, unto 2300 days then the sanctuary shall be what? Shall be cleansed. Mukandirega nepandava ndakuzoparidza but handisi kuda, saka mofanira kutopota muchikomenta nekuti ndatova paChurch of Reformation, takuda kutopinda muchechi ino iyi. Right, what this guy akati averenga iyi akaona pakanzi the sanctuary shall be cleansed, akafunga kuti sanctuary ndeino. Akanganwa kuti Exodus chapter 25 verse 8 Mwari paati let them build me a sanctuary as a pattern yeyo iri kupi nhai iri kudenga. Iye ndobva aresva vhesi manje, hatimaona, ndobva ati sanctuary ndepano pasi, ndobva afamba nevhangeri zvakaoma nama 1843 rekuti Jesu anodzoka musi wa 22 October 1844. Vhangeri rikafamba mhama semafungiro amunoriita, bhozi usatamba nekudzwa kuti Jesu ari kuuya musi wa 22 October. Vese vanga vane mota ava vakaita sei nhai vakatengesa, vanga vane mastendi vakaita sei nhai vakatengesa, vanga vane hembe dzakawanda vakagova nevanotambura, vanga vane mafoni anodhura vakadzoka kutrue standard which Christ wanted. Hakuna kuti mati masvika here, but this was what happening. Vanga vane mafarms, vanga vane maplots vachitengesa for the gospel. Akaparidza zvakaoma kuti Jesu ari kudzoka musi wa 22 October. Umwe musikana uyu wandofarira uyu anoi Ellen Harmony akati ari kuchechi yeMethodist. William Miller uyu akaparidza akati shoko randibata kwazvo iyi, ini nemhuri nefamily yavo ndobva vatendeuka, ndobva vatanga kufollowa yainzi Millerite movement yekudzoka kwaJesu musi wa 22 October. Rarohwa shoko. Pane murume wanda kukanwa zita rake but anonzi naye aibatsira Mira kuparidza zvekuti muparidziro wakaita akafa 1 week 22 October isati yaita sei nhai isati yasvika, zvekuti Jesu paachauya ndofungira kuti murume uyu anenge achifunga kuti 22 October madhetsi ndizvozvo ndinhasi nekuti akafa 1 week before. But what happened is gogomutune 22 October yakati yaita sei nhai yasvika. Mind you, during this time truth yanga ichiri kudiscover, vaifunga kuti day rotanga na 12 o'clock amusati masvika, because Constantine anga atochinja zvinhu. Itaziva kuti kuNew Testament church day starts at sunset. Ndosaka pano pachechi tichipedzera nekavhespas kedu kaya tinobuda zuva rakuita sei nhai zuva rakunyura, hatibudire vhespas hatiitika zuva rakadai, inotigaidha nepanenge pane zuva. Saka vhespas hatikwanisi kuti iri kona 5 hazvibvumi, toiita at sunset. Ameno muri kubabata here. But ava kwava nedziso dzenhema ndo vakatanga kuti zuva rotanga na 12 o'clock midnight. Saka 22 October maisvanda yakati yasvika, vanhu hanzi vanga vakaungana pafarm. I think vanga vari 50,000 or more than. Vakamirira kudzoka kwaJesu kwechipiri. Dzaimbwa unouya unoita sei nhai unouya. Saka hanzi vanhu vaingoti vakati gare vomborimaindana kuti shamari hauna here ndiregerere, handizivi pandakakutadzira pano, chingondiregerera tiwane kuenda kupi nhai, tiwane kuenda kumusha zuva rese. Vanhu vakati kana mhani hasirizvo. Obvious usati wasvika, handi vari today rotanga na 12, saka vakatanga kuimba na 12 moya makuseni. Jesu haana kusvika, vakati patience, mirira during the day, vachisimbisana nemavhesi vachiimba kwazvo. Jesu haana kuuya, zuva rikavira, Jesu haana kuuya. 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 11 o'clock, tapelo akatanga kuti
ramba wakatsungirira usare unamata. Ndafunga ndo pamwe yakamboimbwa 12 o'clock ikachaya. Ukasecha painternet kuti 20 October 1844 inongokunyorera kuti the great Revelation chapter 10 verse ndera 7 chidzika zvikanzi ndakaidya bhuku iyi ikatapira muromo mangu sechinhai seuchi asi mumudumbu mangu ikaita seinhai ikavava. Saka kutapira kwayakaita muromo seuchi ndoipo paya paitaura kuti Jesu unoita seinhai unouya 22 October yakazovava after disappointment. Vanhu vakati chikristu ichi mabusinessmen vemaiphone vanga vatengesa, vemota vanga vadziendesa nema$2. Handizivi kuti chii chakaitika, but people were angry. Ipapo ndo pakaparidzwa Revelation chapter 14 verse 6, first angel's message inotiyo zvino nguva yekutonga yaMwari yaita sei yasvika katapelo. Ndoshuwa yanga yatosvika. Mila uyu nyaya yakaparidza yanga iri yechokwadi, but akareswa chinhai, akareswa event yechokwadi yanga iri yekuti Jesu ari kubva munzvimbo tsvene achipinda munzvimbo chinhai tsvene ndo paakarasika. But pamadhetsi nezvimwe zvivhibhiosisi izvi zvaakaita zvazviripo, but paakarashika shamwari matheis panhwani panondinetsa pakufunga kuti sanctuary earth yet Christ was moving from the what holy place to the most holy place. Saka pane murume anonzi Force uyu ainzi Hazel Force. These guys vakati after the disappointment vakaenda vakanonamata kubhani pafamu vasingachahwisisika kuti ko Mwari uyu mukuru watonamata chii muriko here Mwari. Zvikanzi after prayer vakati vakufamba kudzokera kune vamwe vavo, umwe wacho ndobva abatwa pashoulder apa, ndobva ati achitendeuka achitarisa mudenga, ndobva aona Jesu achibva munzvimbo tsvene achipinda munzvimbo tsvene ndobva atya kuudza vamwe. Ameno kuti masvika here. Shamari yacho iyi ndobva yati yakavata mausiku, ndobva yaroteswa hope Jesu achimubva munzvimbo tsvene achipinda munzvimbo tsvene ndobva yanzi enda unoudza vamwe the event. Ukaverenga great controversy kunonzi Jesu aifanira kunge akaita something but haana kuita something nemhaka yekuti vanhu vakatendeuka nhema. Vanhu vakatendeuka nemhaka yekuti vanoda kuenda kudenga, not because of the love of God. Ameno kuti masvika here. Ndo zvakaita kuti Jesu asaita something, but paigona kuitika something kwete kuuya kwake. What they believed kuti takuda kungotendeuka kuti tiende kudenga, not because of deep searching of heart. Saka uyu mufesi uyu wechitunhu ndakamwa zita rake, but vanotsvaka vanogona kunditsvakira iye. Uyu akazorota hope uyu akazobvadzwa naMwari kuti no, in a dream, since iwe usina kutora message ukaisa kuvana vangu, the message is now going to the weakest of the weak vessel. Ameno ndataura chirungu chiricho. Vanotaura izvezvi vanoti vanhukadzi they are of the what? Of the weaker sex. Kuratidza kuti vanhukadzi havana kusimba qinkqinkqi sevanhu chinhai sevanhurume, asiri zvero. Saka pane musikana uyu anonzi Ellen Hammond. Vision yakaratidzwa yaiva the Advent people vachifamba on a narrow path vachita kunge vari kuenda kudenga. Kumasure kwakune laiti rarakavatochera, kumberi kuna Jesu. Saka anoti achiratidzwa vision iyi anonzi vanhu vachifamba vakaramba vakatarisa kuna Jesu kumusha vanoita sei nhai vanosvika, but if they removed their eyes on Christ unowa. Ameno kuti masvika here paChurch of Reformation, but ndo pachechi yatatova. Saka this church ndafunga kuti muchati amen. Oda kuti titopedzisa tatova pathis church. Saka musikana uyu anobva atanga kuratidzwa mavision and convincing people back. Saka akata kutaura vision yake kuti ndaona Jesu achibva munzvimbo tsvene apinda munzvimbo tsvene. Boys irari yatu ndobva rati shamari famba uchitoudza vanhu ndozvinhu zvatakaita sei nhai zvatakaona tikatya kutaura. Saka that's what actually transpired. I think William Miller akazofa muna 1849. Then ndo patotanga kuona the gift of prophecy ichidzoka again into the church. I thought mamuchazvipika kuti Old Testament church we had prophets, New Testament church we also have got what? Prophets.
But the church of dark ages, there was no prophet. Why? Where the law of God is not kept, there is no the gift of prophecy. Pasina mtemo wa Mwari unochengetwa zvakazara. Hapana mweya wechiprofita. Saka apa mweya wechiprofita uri kuuya nemhaka yei pava nechinhai nekuchengetwa kwemutemo waMwari wakakwana. Mwari anoisa a benefit of a what? Of a prophet. Ndichakulinkirai nenyaya iyi kuOld Testament kuti panozomutswa vana Miriam nana Aroni as prophets was after maIsraelites papaya amboita seaterera ndopatozowana kavayambuka Red Sea pakuimbwa rwiyo rwaMozisi nechinhai negwayana ndizvoka that song that we will sing. Saka what actually transpired is musikana uyu anotanga kuona mavision. Vanhu vachidhauta, but the visions were from what? Were from God. At one point of time pane murume anonzi Joseph Bates aidhauta Ellen Harmony. Akati ari vachinamata ndobva abata bhaibheri so ndobva arisa apa ndobva atanga kutaura mavhesi asiri kuita sei nhai asiri kumaona pachapta yaatori ndobva akwira pacheya ndobva aita sei nhai ndobva aona kuti ai zvinhu zviri kuita sei nhai zviri kutofambirana, and that's when he started believing. So this movement vakati vasara vari vega vava vachiri kuenda kuchechi neSunday pabati sei papa they were keeping Sunday not Sabbath. Vachikipa Sunday not Sabbath. There came a woman ainzi Rachel Oaks. Uyu Rachel Oaks ndobva wauya pachikwata ichi ndobva ati koima hamusi kuziva here kuti true biblical Sabbath is Saturday, which is the 7th day. Ndobva paitiswana nharo dzakaoma. Uyu anoi Ellen Harmony akazochata nani naJames White, ndiwo watinoti Ellen G. White today in Adventist. Ndobva aratidzwa vision kuti the Sabbath yezvokwadi. Vision yakaona ndeye ma10 commandments ari kudenga. Commandment number 4 ndo yakaona ichipenya kudarika chinhai mamwe macommandments ese. Ichokwadi munhu akabata Sabbath truth commandment number 4 akarichengeta hazvimunetsi kuti achengete mamwe macommandments ese. The 4th commandment roita kunge riotori a central point of other all commandments. Ndosaka Mwari achiti it's a sign between me and my what? And my people. Where are Satan we mystery of iniquity? And not here. I have also my day, which is Sunday, which is a sign of me and my people. Mika ukaverenga ministry of healing, kupolisha bhutsu on what? On Sabbath, kutokanganisa kaikoko. Asirize. Nemhaka ye gift of prophecy yakauya. Apena kuti masvika here. Saka the church ndopatotanga kuiona. Then church iyi yaifana kuva nezita. Because this group takangotaura kuti kuNew Testament church maapostles vainzi vanhu venzira yainzi the way. Vaingonzi the way. But ava manje vanga vakuda zita. Tachataura mavhesi mazhinji zhinji anotaura nemhaka yei we are supposed to have what? A name. But pakaitwa meeting yezita regai timboti board. Pakaitwa board rezita. Ellen White anga asipo. Then pane suggestion akaitwa vamwe vakati toda kuti inzi Church of Christ, vamwe vakati toda kuti vakapa Master SS amufungira. Then there's this boy who was a farmer akati let's call this church Seventh Day Adventist. Ndobva vamurambira. Ellen White by that time anga ari mwana mudoko mucheche. Ndatakuda kupa ibhuku rekunoverenga bari check early writings. Anga ari mwana mudoko kucheche bhuku chedu church heritage chogona kutsanangura beta. Anga ari mwana mucheche ndobva angoti zvandakaradzwa kuvision ndezvekuti Torah izita rakataurwa nemufana uyu farmer anga ne 17 years. Then that's how this church was named Seventh Day Adventist. Alright, if you check this name, tikada kuzvitora chaiko chaiko rota unga make sense because roti zuva rechinomwe kudzoka kwaJesu kwechipiri. Saka anoti achiratidzwa namukuru anoti munhu anonzwa nezvezita iri rechurch inoyi anoda kuhwa zvizhinji pamusoro pazvo. Kuti Seventh Day Adventist anova ne-more of willingness to know more and more. Saka takabva tawana zvese the mystery of the gospel ndopa yakazadzikiswa ipapo. Zvakavanzika zvechinhai zveshoko izvi ndopatozviwana. Why? Ndopanopinda health message yakapinda 1863
James White akagwara ndobva vamunamatira vakamunamatira akaramba kupora. Mwari ndobva aratidza akati kuti ndikuporese ngachinje chiinai ngachinje diet. Saka some diseases that we suffer from vagwere vaya vatinonamatira zvogona kunetsa kuti vapore nemhaka yekuti havasi kuda kuadopta health reform. It's very clear. Zvinokaudza munhu wekunyika anokwanisa kuzvinzwisisa. Zvonetsa kuti Mwari akuwekere on your behalf when you do not work on his behalf. Kuti uchitsa human effort plus divine effort. Ngatipeka mufananidzo ke4. Waita lung cancer, uri kunzi stop smoking. You want us to pray for you kuti lung cancer ite sei nai ipere. Mwari ari kuti chero mukanamata sei mukakwira gomo mukazicheka neropa lung cancer isi kuzobva. Boss munhu as soon as I'm going to heal this person ari kudzokera kupodya yake. Commandments of God, and they have got the what? The testimony of Jesus. Revelation 18. For the testimony of Jesus is the spirit of what? Of prophecy. This spirit of prophecy are the writings of Ellen White. Saka chechi iri kuponesa vanhu vakatsika like nemakumbo 2 vanochengeta mutemo yaMwari uye vane spirit of prophecy. Tichipedza takadai pachechi yedu. Chechi iyi ndiyo yai Old Testament up to us. But church iyi manje is now supposed to finish the what? The work. Pakaparidzwa ichikai Mwari nemhaka yekuti nguva yake kutonga yaita sei nai yaswedera. Christ ari munzvimbo tsvene. What's happening there is investigative chinai judgment. Kuona kuti unokodzera here. Jesu akatimirira. Then yechi2 second angel's message yakatoita sei nai yakatoparidzwa. Yechitatu uyo anogamuchira munembo wechikara handitika. There is no what? There is no salvation. Saka isusu duty yedu this church of the last movement is to preach the third angel's message. Isi hamudi hamutonhori munoita sei munodziya zvino munozona nge mune pfuma but chinai hamuna munoti makapfeka but hamuna kuita sei nai kupfeka. Saka chechi ndiyo Laodicea. Tichatrace futi history church through ages tichishandisa history church of Ephesus, Sardis, Pergamos kusvika tasvika paii inoi Laodicea. Iyi Laodicea iyi ndiyo yatitori. Saka tiri kungonzi tiri kuda righteousness by Christ. Kristu ari kuti ndiri kugogodza but hamusida kuzarura. Kevi commentate handisi pane eudhavhusa vanowanza vakaparidza vanotaura masigns of zvekudonha kwavo vachitaura nemayezi acho mastars anzi akadonha 1833 muona nyaya dzacho ndio nguva yavakararama vari mavo. Saka maybe vakatomaona masters kana vakatonzwa nezvemasters kuti akadonha 10 years back because this was 1843. Saka evidence yacho inenge yakasimba mumwoyo memunhu kana mastars akanzi achadonha akatodonha last year. Pachata a great earthquake, then zuva munhu will turn like blood. Saka masigns ayo angaitika. For 1755 kwakaitika greatest earthquake ever in history yai Lisbon earthquake. Saka maevents ese ari 3 ayo vakamaona. Ndobva vatosvikawo pana 1844 vakati zvaita. But that was not it. Saka Mwari ari kuti chii kwatiri nhasi. Kokomutu nehezvi. Handi gift of prophecy tinayo. Mabooks tinawo. Chinodiwa ndechekuti tiverenge. Tisaverenga tisamanya ngativerenge nepesi yedu yoiya great controversy. Kune inoi conflict of age series, patriarchs and prophets, great controversy. Imwe ichi prophet and king, imwe ichi desire of ages. Handazire chipai acts of the apostles. Iwo aya tikatanga nawo ari 5 tichifamba nawo mbichana zvogona kuti sei kuti batsira patime ipa pakaoma. Because zaipo pakachoboka zvima prophet zvenhema zvaitiwo zvatumwa nani naMwari ndopakasumuka na Branham aiva nelight kana achiita sei nhai achiparidza. Saka message yake yaigona kuita sei inoita sei nhai sei inobhilivhika nemhaka yekuti kana munhu achiparidza mwenje uri padenga apa handizivi unototi Mwari ari kuita sei ari kufamba naye. But panoda a test of a true prophet kuti dzokerai kumurayiro nechinhai nezvibhubhuriro kana vasina chiedza chamangwanani. Handimoiziva kavhesi iyoyo. Saka you have to test kuti is this true, and this is the boat that's taking people home. Chondigwadza pane quotation riri great controversy rinoti as the storm approaches vanhu vazhinji not being sanctified by the truth through obedience
vanojoina the opposite ranks. Kuri kunzi people in this movement which taking people home vane third angels message but vasina kukura sezvinorehwa pana John 17 verse 17. Sanctify them through thy word, for thy word is the what? Is the truth. Saka vanhu vasina kukura muzvokwadi yaya yaMwari ndo vari kunzi pa time of crisis they will join the what? The opposite. Gogomtuni. Asi kuzoya pafamu shamari. Nyika yese chata sei nhai ichamuona plus this gospel of the kingdom shall be preached unto all. Tatasvika here kwese. Vane mubvunzo, vane macomments, tina mati.